Hello ma11 anenge atotanga ma1 paya paunoti 11 vasikana nepressure vanopera 11 kumablesa apa zvinombopresa ubva hakuna mubereki weumwe, hakuna monita unotukirwa mai vako, asi ziva una kuvinga zvishira usimuroi haasana nhingi madhingi. Ukaita sirius unononga pakupinda usangoti pfee kasha, majombo azere pfee kasha, kune rusununguko kunopinza mumatambudziko kubva kwamauya kana mukakoshesa zvisiko. Hello ma11 vangu vakapedza vozvipanzira, kune vakagumira panzira yekwamupfiga nebwe vakazvipanzira. Hazvina part 1 kana part hobo. Misha akatanga achienda kupart 1 nau akuenda kumapart hobo. Timu isingarare vachihusuura sana mahobho. Vaizviita ngwere vakabata zvigwere. Zvaunojaidza pfungwa dzako ndo zvadzinova. Ukagara warega hauzovi. Wevanofamba nemunyu muhomwe usavi. Muriwo wemakulayo mwanasikana usave. Haufaniri pasina zvinokuvandudza upamiri. Ukatevera zvandareva izvo haufoiri. Rimwe gore ucharibata woti bepa remakore 4 iri. Ndinonzi Mambo Gora Matunhu. Ini nyanzvi yemanzwi ane musikanzwa mukanzwa. Svikiro rine tembo pano ndo padzinosvikira mambo.